Indo nsuvesa tafumane ndiri mutori we nawo. Tiri muno mbindura ndiri kutaurawona kutaurana la kikapia. Asi anozikane story kuti tunje. Alright. Tine nyaya iri pano apa yakaitika nyaya ino inosuwisa. Pane hama yakashaya ne tsaona ye accident muharare Bindura Road. Mungati dziso kuti zvakafamba sei? Ya zvakaitika ndezvekuti God given angari businessman muno mbindura. Aibva kuharare kuno order magroceries ake. Ndokubva vaita head on panonzi pa Saimona nemo rori. Ndokubva rori yaputika magrocery yese abva ngoti mwarara. Ivo vabva vafira pa spot iye nemwana wake. Saka zvadaro vanhu vakanga vari mumunda vari niye paprazi ipapo vakatanga kuuya vachimhanya vachiduta zvinhu uri musi wa 7 vakaitika accident ndokuenda nezvinhu mudzimba mavo. Saka isu ndokuzongoona kuti zvaitika izvi semunhu wemusociety hatingangotarise zvine zvakatorwa mutumbi yatobviswa pa accident scene here kana kuti zvakatorwa mutumbi ichitoripo. Vanhu vachitoripo vasati vabviswa havana kuita mwoyo wekuda kubatsira asi vanhu vakazongoita mwoyo wekuda kutora zvinhu zvevanhu vangu vasina basa nazvo. Saka isi takazogara dzinenge 2 days ndokuzogara pasi nesecurity kambani yangu inonzi Police and Amakosi security ndokuona kuti zvakakodzera nokuti munhu wese ane basa munhu wese mupurisa ndokuronga as a teamwork. Tabva taenda nepaSaimona tikati chitoro mapurisa mairi tikanopinda mukomboni. Aiwa takanobata basa munhu wese anga ane zvinhu ndaipinda mudzimba takaita zviri pamutemo ndaipinda mudzimba munhu wese achiunganidza zvinhu zvanga akatora vamwe vachitiza nevai vachitiza zvimwe tichizviona muzvibage zvanga zvawanda. Unfortunately munongoziva panoita accident vamwe vaitora vaidarika nemotokari dzavo vaitora vachienda nezvimwe vamwe vanhu vaitotiza nazvo ungoti takanonoka kuzvita dai takazviita zuva rinoteera dai takarikavha zvinhu zvakawanda. Semaonero amuri kuita izvinhu zviri apa izvi ndo zvimwe zvezvinhu zvatikarikavha zvimwe zvakapwanyika zvimwe zvakadii zvimwe vaitobika zvimwe zvava zvadyiwa. Saka zvinhu zvamuri kuona apa izvi ndo zvinhu zvatikarikavha asi for now hatisati akukwanisa kuti tizviendese kuvaridzi vazvo asi takavataurira kuti tine zvinhu zvatikarikavha nechikonzero chekuti nyaya ichiri mumaoko emapurisa isi chedu kurikavha zvinhu topa mapurisa opedzisa basa ravo ndo maitikira azvikaita izvozvo vari kumacovid test kuti vachienda kukoto. Vari kumacovid test ndanani? Vasungwa vatikanotora vanosvika 17. Makabva mavabata? Takabva tavabata vese taingoti tikangotora munhu nezvinhu zvako tanatie mapurisa edu vesecurity tunje Amakosi vaibva vanyora zvinhu zvatakubata uinazvo chiisa zvinhu zvako mumota newe munhu tobva takutakura tokuisa mumaoko emapurisa. 17 vanhu? 17. Vanhu vatikatora vaine zvinhu vaine magrocery. Pane vanhu vakambokwanisa kutaurawo here kana kuti tokumbira mutiregerere takatadza takaita zvekuluta zvinhu mumota yemunhu akanga ashaya? Ya kutaura vaitaura zvavachikumbira kuregerwa asi mutemo ka kana uchingovapara mhosva tinokutora tokuisa mumaoko emutemo. No one is above the law ende isu hatikwanisi kuti tikutonge kune matare ezvimhosva ndivanda sei ndovanotonga kutadza kwaunenge waita. Saka vese nyange vaikumbira havo aitakangokuti aiwa handei zvamaita hazvisi pamutemo. Saka vari kutarisirwa kuenda mukoti rini? Zuva ranhasi ndopa vari kutarisirwa kuenda mukoti. Saka imi mungati chii kune vanhu vese vari kuona vakateerera? Takangofunga kuti nyaya yekuluta inoitwa kusouth africa chete kwataiona vanhu vachimhanya asi tikuona kuti panapa zvaitoitirwa hama yedu nevamwe vanhuwo vanogara munharaunda iri padhuze nemuno mubindura vachitora zvinhu munhu achitandadza pano kuti vamubatsire kuti auye ambulance vamutakure nemota sevamwe vamuri kutaura kuti vaitotakura zvinhu nemota vachipfuura vachienda asi vasingakwanisi kubatsira munhu akanga achitandadza ari mumota yaita accident. Imi mashoko enyu ndeyekutiwo kudii? Ichokwadi ini ndiro kuti let's be together pane dambudziko rinenge rawira mumwe tinzwirane itsitsi. Zvakaitika apa zvakatirwadza ende zvava zvisina kunaka mukaona ini God given munhu wataingoziva is not my brother is not ingori munhu wokutongoziva but akangomurwadziwawo ndo zvaifanira kuita vanhu vakanga vari papurazi pavakaona tsaona yaitika iyoyo vaifanira kubva vatomeka security pazvinhu pabvudzi kutangira pamota yacho kutoti hakuna ari kusvika pamota apa guys ngatiunganidzei zvinhu zvemuridzi onai aparara iye nemwana wake. Saka tinzwirane itsitsi pamatambudziko sevana veZimbabwe tivano munhu mumwe chete ndo zvandikataure kuti ndo zvatinongofanira kunge tichiita.
kuvakaenda nezvinhu zvemufa munoti kudii kwamuri vachakwanza kuona video. Ya chekutanga ndinoti Mwari ndiye anotonga. Asi pavachaona video iyi vachafanira kurwadziwa. Asi kana kune vamwe vachine zvinhu, kana une umwari mumwoyo mako iwewe, ingouya nezvinhu kuti zveshuwa pamwe munhu anotadza mukusaziva. Saka tiri kukumbira kuti vakatora zvinhu operation hasati apedza. Vakatora zvinhu ndiri kukumbira kuti muuye nezvimwe zvamuchiri nazvo, rather than kuti tizopinda futi mudzimba wozopedzerawo maoko emapurisa, nokuti isu tinotedza mutemo zvaunotaura. Ava tinotenda nebasa ramuri kuita. Munozongotiudzawo court outcome kuti vanenge vanzi chii, kuitira kuti vanhu tigozoitawo follow up nayo. Okay, I thank you. Tinotenda zvikuru kwazvo. Vangade kushandisa security company yenyu, vanokubatai sei? Right, vangade kushandisa security company yedu vanotibata panhamba dzinoti 07833616 01. Tiri muno muBindura, tinonzi Tunje Amakosi Security. Tinokupai maservices amunogutsikana nawo. Isusu Tunje Amakosi Security zvatikanakira kana mabirwa, isusu tiripo futi pakuto make sure kutoita marecovery. Unosvika kune chinhu chacho kwachiri kusvika chadzoka panzvimbo, hatingochengeta chete. Tine umwe unyanzvi hwakakwenenzvewo hwatinawo pasecurity company yedu. Besides my investigations amuri kutaura, muno maservices amuno offer imimi seAmakosi ndeapi? Kune vanhu vangade masecurity guards. Maservices tinoofa day and night. Tinoofa kana muchida service yemunhu anenge ane futi tinokupai. Ndomashandiro esu atinoita isusu. Handiti. Nevamwewo vokuti ari kufamba, ari kubva pamba pake, ari kusiya musha usina munhu, munouya totaurirana, tosara pamba penyu tine security yakakwanira zvekuti pamunodzoka munowana pamba penyu pakanaka. Tinotenda zvikuru kwazvo. Tinotenda. Apa mati vati kutaura nai ndiani? Ndinonzi Lucky Kapia. Thank you so much. Director wetu Amakosi Security. Thank you so much, Mukoma Lucky.